Yes. Zize. Ndiyo bondiyo. Makabva kutamba fight ndakunzi ndakatora video ndakaposta ka uchipa zvakaitika nanzipo. Completely. Inini pakutora kwangu chapa ka. Inini wanga usipe wewe. Wanga story ipo zvachose. Iye munhu akatora video. Munhu wekutoziva. Why? Akatadza kubata fight yacho. Anditi anoziva inini. Akatadza kubata fight. Uta kumtaurire, taura kana akatora video. Aye, wari kuzikanwa kana. Aiwa chinati. So kuchike. Ndongomutaura ndiye. Ndakatora picture yacho. Akaendesa ikoko. But iye akatadza nei kubata fight. Saka chakakonzerera nacho ndechekamera chete. Pane kuti kode munhu akarowa kafa. Iwe kabata chikamera. Chichazetika. Nedzere zvezo. Komeredzi murize. Nedzere baba. Zibude ko nyaya chamairi yangere ichi monitaura. Yamugare ni pasaidi ndo. Baba pane nyaya tututa. Yangere nyaya. Kuona. Indatorwira umwe wangu Alphonso. Isu tatofamba naAlphonso tienda kumadhiri edu atata simba gadheni edu kuti ndopiwa mari yedu ka. Nasaka ungavirwe. Uyateverwa ka. Ungavirwe miri yacho tested. Ndatozembera Aiwa. Chingwa. Taura Kuda. Wona kakuda. Ayo uyo angu yazongochila garipo. Hanzi iwewe hanzi ndio wakatanga uchirwa mune ndo mataurwa zvanjita. Azvizi. Uri kuona matangirwa zvakaitwa nyaya dzacho. Tatofamba tichienda kuna Forte kwatataita basa tichida ndopiwa mari yedu. Isusu. Saka Murehwa akabva atevera chimhanya anonzi Murehwa. Akati Alphonso watora memory card rangu. ndakaona maki yangu. Nendire maki yangu. Sokanza watora. Kanzi watora memory card rangu. Kanzi memory card rako pai. Kanzi ranga chireri pafoni. Kanzi inini. Murehwa akutorwa akatanga kurwa bhutsu fonzo. Mwabona Murehwa ndiani. Aiwa. Asiwa no, I hope you are no. Inini I don't want end chipenze kana chitevu. Bana unourwa. Akarowa uyu. Ndakatazorowa inini. Ndozorowa. Nani? Aurowe kai Ndara. Ndakatara akana munhu wangu. I'm dead. Kurokai kuda muone akakurwa ndiani bwantaura nasi. Ndati nyaya yacho handisati ndapedza kutaura. Murungoganira. Muruganira nyaya. Imbomira nyaya ipere nditaure nini. Taura nyaya chitize. Wakarowe. Apa atevera ndedeka. Achimhanya akati Alphonso watora memory card rangu. Akati chamai kati ndariwana kopi ndorisa paina ndina radio handina kana foni yokuisa memory card racho. Chamari Alphonso ndobvanze bhutsu naMurehwa wacho iye. Kanzi ngatidzokere kuwedzera. Alphonso abva abatwa pahuro. Yembe so. Batwa kora kudai so. Urikuona batwa kora kudai. Achidhonzwa. Ndikati manje azviite manje kaizvizvikati. Audhonza Alphonso ndakatarisa. Ndikati umwe wangu anoitwa izvezvo ndakatarisa inini. Azviite. Kana iri mhosva ka ngaingoparwa kahwane. Ndobva ndazomuti iwe Murehwa iwewe hauna mvumo yokutora munhu wakamukakata nekora kudaro so. Ndobva naenda kwaari ndobva ndamuti come. Saka ndiwatanga Bholonchwa. Aiwa iye aitondidzorerawo takadzorerana. So yanga iri fight. Yanga iri because maidzorerana. Yanga iri fight. Yanga iri fight but inini ndanga takadhakwa manje. Uri kuona ka pane vanhu vamwe vacho vari kuti hanzi takazobata fight takazoita sei. Andi varipo vanotaura izvo. Hapana munhu akabata fight video iripo. Hapana munhu akabata fight ka. Fight yakazongopera yega. Fight yakangopera yega. Yanga ingori fight yega.
inakandibholonja because pakandirwa pabhabha pakapa power ndangasina power ko ndakazomhanyira muyadhi meumwe munhu takazviona zvese izvozvo kana muto wacho wairwira wacho naye anga angotarisa uchirowa asi inini ndikurwira iye but iye anga angodzvokora uchibholonchwa but iwewe hauna kana problem wanga hauna kana iwe pamwe wakatozouyawo zvatopera andatombobatika kana kuti wakatongozongodzwa dzavanyaya hauna kana nyaya unotomboziva ndakazongoona yato vhidhiyo hautomboziziva izvezvo pafeya chapo chapo ndotaura pachokwadi because deuriwa wakatora vhidhiyo ka munhu akataedzerwo anda vhidhiyo yacho ka akaposta iyeyo ka amenwa pamwe ane zvokuita nayo vhidhiyo yacho handizvizivi but its not you munhu akaposta ndiye nomuziva hapana munhu asingamuziva munhu akaposta vhidhiyo that one is not Clinton you have no problem mablango you have no problem vese havana problem kwandiri ndozvandotaureni avene kana pane zvimwewo dandamonzisa hangu kuti zvinhu zvakafamba sei panyayamafaiti wanzwisisa here andazvisisa zvakaitika ka ndichazonzwa hangu kune rimwe boisi kuti zvainyazofamba sei bhozi hanzi ana jo wanga achitaurawo zvavo zvanga achitaura hanzi uno zviti hanzi bhosi madambure here hanzi unodambura stereki zvibhakera saka takakusiya vhidhiyo yacho handiti pane vanhu vokuti vhidhiyo yacho ikaplayiwa chaichaiyo ka vanhu pane munhu akambobata here iwewe uri concentrated nekamera why should you even stop the fight ota concentrate nekamera wakadi kubata kuti aiwa musadaro nemusadaro ne saka unofanira zvibhakera kuti mwauraiwe aifana kumisa kafight kundobata iye akundobatidza chikamera pane kuti andobata fight akubatidza kamera saka udati ono kuva kourayana unoramba munhu akanzi ati dhi kufa pasi unoibatidza here kamera pasi munhu akafa pasi apapo zvinoita here izvezvo unoibatidza here ipapo unoibatidza munhu afa pasi anorohwa akafa pa unoramba wakaibatidza here ipapo kana unototiza saka zvimwe zvinhu manje they should even record zvanenge vachiita chitasoka kuda nyaya yekuyamatano ndainzwa but manje nekwiri nezvazvo ndida kungotaura zvangu zvishomashoma paweji kuda one ndikapedza ndichisimuka pana kuda kuzoziva munhu akakurova one ndozoda kuziva kuti munhu akakurova wacho akakurovere chii ndichinzwa direct because unogona kundinyebera unogona kutaura chokwadi asi iwe kuda ndakagara ndakataura niya ini ndakataura ka1 ndikati nini kuda haarohwe magaffa haarohwe Parkerson haarohwe Arnold ndakatorohwa vanhu vakatarisa ndakatorohwa vanoitoseka cha munoziva kuti munhu akabata ndiani Wedzera ndiye akauya akabata Wedzera Wedzera akauya akanitora tikandi shamwari ka because ndanda kuda kumutevera manje nini tikandi aiwa wativitwa iwo manje but zvibhakera boy hapana bho paye ameno kazamaita but inini manjeka zvandofunga shamwari iwe ukarohwa inini ndakatarisa ndifamba newe inini ka handikusiye uchirohwa inini I should even defend you ndofana kudefenda wenini ati unozviona handikusiye iwewe ini ndinewe ndati imbonyarira ndati ndikanyarira zvangu asi kagara waziva kuti kudaka
utaura zvavo asi zauti yoga upenyu wako wese musafamba kana zvezvibhakera uri kufamba neumwe wako iwewe abati kule nyaya yako yekuda zvibhakera ikutaura navanhu vakawanda vanzi hanziwe ndionongoda zvibhakera bhosi madamburo zvibva kupi zvese aiwa izita randakazvipa ndega kuti bhosi madamburo ndakazvipa aizita randakazvipa zvenjira zvinongotyisidzira ndakangozvipa rokuti bhosi madamburo kana kuti bhosi madasi ndoti bhosi madamburo kana kuti bhosi madambura stereke aiwa handitomborwa aine zvibhakera nditombozvigona pati ona mazita iwawo ndokwaari kubva ndokwazvikubva vanhu vanakaida kuexercise kwandiri they want to exercise inotome amene kamadamburira unoita nyaya yapera takupinda mune imwe nyaya right amari ini ndakutaura ukwapendakako mira tichaita after tapedza fight tichaitanga payega iyoyo ndanyanya tapedza zvefight izvi aifight yatopera but chibva watochinja zita chinja zita izvi chibva watochinja zita because zita rangu pasta kuda kwashe zvana bhosi madambure bhosi anchada kana kuti bhosi madamburwa ndakunze bhosi pasta kuda kwashe zvana bhosi madambure zvinokwadzisa vakandiuraya kuti ukarowa mbabvu unozwa kuti deyakatyoka chaiyo chaiyoka dendisisafambeso techiti waitei saka thank you Glenn iri bota tazvinzwa on that